I've been just fighting and trying to be strong and, looking as if I'm fit and all, but unombokwirwa nekurwara like the whole last week. Tatelisha sezvo vari kungoti maititi ndo vakachekeresa munhu, but guys, ndine vhidhiyo randainaro. Vhidhiyo iri randirwadza and ndafila pain, so saka da kuti umbo hwandinaho ndada kuratidzai, but rega ndichingamidze vachangosvika nhasi pabombshell television. Mushe maittlatest, mushe zviri kupisa nevagara vari pano. Kana wakasubscribe uchizoti uri returning subscriber wakapenga, ndimi mune yese newo kusubscribe nhasi. Saka nyaya ndaenda yamaititi vari kurwara, ivo vakutora kuti vakarwara 2 weeks before wedding yavo, and zvavanga vachitaura nevhidhiyo randiinaro, unonyatsofila pain yacho, unonyatsonzwa kuti pakaipa tinechingotaura zvedu kuti ndo vachekeresa munhu, ndo vaita sese, but handisida kunyanya kupedza nguva. Voice is now yours in the comment section. Vakutaura kuti 2 weeks before ndo pavakaita sei, pavakarwara zvakanyanyisisa. Saka vavengi vanenge vari after ndo zvavari kutaurawo kuti amana nditondisewo kuminamato yenyu, because zvina zvina kutombondimirirawo zvakanaka. Ndotodawo maprayers enyu nekuti mundibatsirewo seiyo fellow Zimbabwe. The same support yamukupa bombshell hanzi ndo yekudiwawo namaititi, saka nesupport yamupa maititi ndo iri kudiwawo nabombshell. Saka the voice is now yours in the comment section. Ndo zvandinazvo. Sanganai neaudio nevhidhiyo randava kuratidzai umbowa ndiinawo. Pakaipa guys. Ndofunga tiri kuvaona maititi ndivo avo vari kuita se vari kupushwa. Ukaona munhu aakupushwa muwheelchair, guys, pane pasina kumira zvakanaka. Vari kutaura kuti ndiisewo mumaprayers enyu, and 2 weeks before ndanga ndafa, ndanga ndaenda zvekutoti ivo vari kutaura kuti even pamuchato vaitoita zvekushingirira zvezve kuti kungoti ndingofila kunge ndakasimba, but vari kutaura kuti nanhasi ndichitori nekakurwara, handitomboziva kuti chii chakanyatsoitika kuti zvisvike pakudaro. Saka ndo vhidhiyo racho randiri kukuratidzai iro. Pakaipa guys. Nyatsoonai, watch the full video. Don't go. Nyatsomirirai munyatsoona kuti murandakadza kuratidza kurwadziwa. Pakaipa guys. Aunoziva zvinhu izvi zvekuti unoisa zvinhu paindaneti kuti ndikuchata neika, hazvisi safe izvi, because unongone maenemies, nyangwe nevamwe vanenge vachikusekerera success yemunhu muupenyu. Matrue friends mashoma anonyatsoti well done, congratulations, because ndofunga tiri kuona vhidhiyo iri kuti munhu akatsigira mukadzi mukuru, ukaona mukadzi mukuru atsigira musoro, pane pakaipa guys. Saka ndo zvandanga ndinazvo. Don't forget to subscribe to our channel. It's a bombshell television.